Pamusoroi tinokuchingamidzai kuchirongwa tsika dzavatema. Nhasi tatanga nemukombe kuti timbonwa tichimboseredzera pahuro. Pano neapo tichange tichibata mukombe tichimboita kuti pahuro patonhorerwe. Zvakanaka ingatipinde muchirongwa chedu chanhasi. Tinoda kutarisa kuti kana munhu akati vadzimu naMwari vakutungamire, munhu iyeye anenge abatanidza here chivanhu nechiKristu? Nekuti kune pfungwa dzakabuda nemumwe achiti zvikabuda nepasocial media zvichinzi kana munhu akati Mwari nevadzimu vakutungamirire, kati Mwari nevadzimu vakukomborere, kati vakuchengete, munhu iyeye anenge abatanidza Mwari nevadzimu. Mwari nevadzimu hazvibatani. Kana wada zvaMwari ita zvaMwari, kana wada zvavadzimu ita zvavadzimu. Zvanzi hakuna chinonzi Mwari nevadzimu vakuchengete, nekuti Mwari haashandi navadzimu. Zvine chokwadi here izvozvo? Ndakambotaura muzvirongwa zvapfuura mune chimwe chirongwa ndikati nhaurwa yaMwari yakamira sei mukati mechivanhu. Ndikabudisa zvekare umboo hunotaridza kuti chiKristu chisati chauya Mwari aingopirwa. Ndakataura zvekare ndikati zita kana kuti tikati Zimbabwe tiri kurevei, kuti Zimbabwe zvinorevei. Ndakabudisa umboo huri pachena kuti kana tikati Zimbabwe tiri kurevera kana tiri kureva kuti nzvimbo yekupirira. Zvino ndoda kuti ndiende mberi nichinyatsoti tsanangurei nhaurwa yekuti Zimbabwe. Ndabva panhaurwa yekuti Zimbabwe ndizvo zvinozotipa kuti tipinde pakuti kana tichiti Mwari nevadzimu tiri kurevei, zvinova zvinorevei kuti Mwari nevadzimu. Saka ndinoda kutanga kubudisa umboo hwekuti kana tichiti Zimbabwe hatingobviri Great Zimbabwe chete. Ndakataura ndikati nyika yega yega yakanga ine kaZimbabwe kayo. Kanchiti nyika yega yega, nyika ndisi kureva kuti Zimbabwe sezvairi nhasi. Tiri kureva kuti mambo, umambo, kana kuti mambo Makoni, mambo Mushayavanhu, madzimambo iwawo akanga ane nzvimbo mudunhu rawo, nzvimbo yavaiti Zimbabwe. Ndiko kwavaienda kana zvemvura zvichinge zvanetsa. Ndakambobudisa umboo hwekuti kuRoman Catholic vairamba inzwi rekuti Mwari, nokuti vaiti it is a rain making God. Asi inzwi iri rakazobudirira kuti ripinde muchiKristu, ritorwe muchiKristu. Regai ndimbokupai humwe umboo hwakanyorwa nemumwe murungu paainyora pamusoro pekuti zvinorevei kuti Zimbabwe. Akanyora achiti all the great villages of the Karanga chiefs were called Zimbabwe and were not necessarily constructed of stone. Murungu akanga achinyora mararamiro aiita vanhu vatema. All the great villages of the Karanga. Saka mudunhu rega rega, munzvimbo yega yega maive nenzvimbo yainzi Zimbabwe. Ndakaendera mberi ndikati panzvimbo iyi ndipo paienda vanhu kunopirira Mwari vachikumbira mvura. Ndosaka inzwi rekuti Mwari rakamborambwa neveRoman Catholic vachiti it is a rain making God, God in a small letter G. Saka inzwi rakazopinda sematauriro andakaita muzvikamu zvapfuura kuti inzwi rakazotorwa nemaKristu vakuripinza kuti Mwari ndiye Mwari anotaurwa uyu mubhaibheri.
Ngatichienda mberi tinotarisa imwe Zimbabwe yakanga iriko yatakuti isu Great Zimbabwe. Iyi Great Zimbabwe ndiyo Zimbabwe yakanga yakakura pamaZimbabwe ose aive muno munyika yose ino yeZimbabwe yatava nayo nhasi. Zimbabwe yakanga yakakura, yakanga iri kudunhu remasvingo. Zvaizoti kwapera makore maviri vanhu vaibva kunyika dzavo dzakasiyana siyana, vaibva kuTavara, vaibva Wedza, vaibva kuRozvi, vaibva nzvimbo dzakasiyana siyana, vana neShangwe, vanhu vaibva ikoko vachizoenda panzvimbo yatava kuti Great Zimbabwe iko zvino, nokuti ndiwanga uri muzinda mukuru kati Zimbabwe yakanga yakakura. Izvi tinozviwana muzvinyorwa zvaKarl Mock, ndiye anobudisa pachena kuti after every 2 years vanhu vaibva kunzvimbo dzavo idzi vachiuya paGreat Zimbabwe kuzoita mutambo mukuru. Vasvika paGreat Zimbabwe vachiita mutambo wavo mukuru, pane zvaitika ipapo. Tinoda kuti tiende mbichana tione mapirirwo aizoitwa kana vanhu vasvika panzvimbo yatakuti kuti iko zvino Great Zimbabwe, kana kuti Zimbabwe yakanga yakakurisa Zimbabwe huru yacho yakanga iri huru yadzo. Vaizopira sei paGreat Zimbabwe? Ngatipinde muzvinyorwa zvaKarl Mock tione manyorero akaita achiudzwa nemwana wemuranda waMwari wokupedzisira akanga ashanda basa raMwari paGreat Zimbabwe. Akasangana nemwana waanoti mwana weThe High Priest. Mwari akanga nevaranda vake. Varanda vake vavo ndivo vaigara munzvimbo idzi dzatiri kuti Zimbabwe. PaZimbabwe yega yega pakanga pane muranda waMwari. Asi kuGreat Zimbabwe ndiko kwanga kune muranda mukuru waMwari. Ndiye anenge achinzi The High Priest naKarl Mock. Saka ngatione kuti vaipira sei kuti tisvike panhangurwa yekuti kana tikati Mwari nevadzimu tabatanidza chiKristu here nechivanhu. Karl Mock anonyora achiti, a black cow was offered to Mwari at the Acropolis with a request for rain. Pane mombe yatatonzwa yekutanga, mombe yakanga iri tema, ndiyo yaipirwa kuchipirwa kuna Mwari, yaitourawa chiri chipiriso kuna Mwari. Saka mombe yaifanira kuve iri mombe tema. Saka ndo yari kutanga kutaurai kuti a black cow was sacrificed, ndiyo yaipirwa, ndiyo yakanga iri kutanga, chakanga chiri chipiriso chokutanga. Anoenda mberi achiti, in addition, 2 head of cattle were slaughtered, one for the feasting priest and the other for the wild animals in the veld. Zvanzi kuna dzimwe mombe mbiri dzaiurawa zvekare. Imwe yakanga iri yemuranda waMwari, kozoita imwe yaizoita yechitatu kubva paBlack Cow, yaizoita yechitatu yakanga iri yemhuka dzemusango. Saka iyi yemhuka dzemusango ndiyo yatoda kuti timboteverera kuti sei vaizoisa imwe mombe yaurawa votora nyama vonoisa musango. Zvaimbofamba sei? Anoenda mberi achiti, the carcass of the latter would be left in the bush near the temple, and if signs of scavengers could be found at a later stage, it was believed that Mwari and the senior tribal spirits yet accepted the offerings. Ngati pabate ipapo. Zvanzi kana mombe iyoyo kana mombe iyoyo inenge yaiswa musango, vakazowana mangwana acho kana kuswera mangwana acho yakadyiwa nemhuka dzemusango, vaizodavira kuti Mwari and the senior tribal spirits, Mwari nevadzimu, yet accepted the offerings. Vakanga vatenda kupirwa kwakanga kwaitwa. Ndipo panobva nhaurwa yeMwari nevadzimu. Vaiti vachipira Mwari
vakanga vasingangopereri pakupira Mwari chete, vaipira Mwari nevadzimu, Mwari and the senior tribal spirits, vatinogona kuti nhasi tinenge tine mhondoro. Saka kuti zvionekwe kuti vadzimu vadavira, vaisa nyama yeimwe mombe musango pedyo neZimbabwe, vakaona yakadyiwa nemhuka dzesango, voti Mwari navadzimu vadavira. Saka muranda mukuru waMwari anonzi the high priest naKarl Moog aizomira pamberi pevanhu achiti Mwari nevadzimu vadavira munyengetero wedu, Mwari nevadzimu vadavira muteuro wedu. Ndizvo ndo manzwi aitaurwa nemuranda waMwari the high priest aitungamirira kupirwa kwaMwari. Saka wakanga uri mutauro, wakanga uri iko kare ikoko, kuti chero vakubva panzvimbo yeGreat Zimbabwe, muranda mukuru waMwari aiti Mwari nevadzimu vafambe nemi. Vaiti kana vaita matambudziko vaichema kuna Mwari nevadzimu, vaiti Mwari nevadzimu tinzwei, Mwari nevadzimu tiri kukumbirawo mvura. Ndizvo zvaitika paGreat Zimbabwe nekumaZimbabwe mamwe atakataura nezvawo, mamwe akanga ari kuchimani-mani. Saka nhaurwa yekuti Mwari nevadzimu inhaurwa yakagara iriko chiKristu chisati chauya. Paitonzi Mwari nevadzimu vafambe nesu, Mwari nevadzimu vatikomborere. Ndiwo wakanga uri mutauro. Mutauro uyu hausi kubatanidza chiKristu nechivanhu sezvinotaura hama dzedu dzechiKristu, kuti kana tikangoti Mwari nevadzimu vototi muri kubatanidza chiKristu nechivanhu. Tine dambudziko kubva kumaKristu akawanda. MaKristu akawanda haadi kuita inonzi critical thinking and research. Havadi, chero Bhaibheri havadi kuita critical thinking pamusoro peBhaibheri. Vanongotora zvinhu zvese at face value. Ndosaka vakumixa nyaya dzisingamixiki. Kana tichiti Mwari nevadzimu hatisi kumbobatanidza chiKristu muchivanhu, takatozvimirira takakwana, tinenge takatokwana ipapo watototi Mwari nevadzimu. Aiwa, takakwana. Musatofunga kuti pamwe pane zvatiri kubatanidza, tinenge takakwana. Regai ndimbomwira zvekare mukombe. Ndati tikati Mwari nevadzimu tinenge takakwana, tinenge tisingabatanidzi chiKristu kuchipinza muchivanhu, kana kuti chivanhu kuchipinza muchiKristu, tinenge takazvimirira. Saka kana munhu achiti Mwari haashandi nevadzimu, munhu iyeye haana kuita enough research kuti anzwisise kuti nhaurwa yaMwari nevadzimu yaifamba sei kubva kare nemakare iwawo, inofamba sei mazuva ano. Tiri kubva kupi tichienda kupi? Dambudziko redu ratinaro isusu vechivanhu nderekuti tinotya dzimwe dzenguva kutaura chokwadi, nokuti we are afraid to offend the Christians. Tinotya kuvatokonya, tozoti tavagumbura, vanozogumbuka. Isu vamwe hatina kuti vanogumbuka, nokuti chokwadi ndicho chinenge chiri chokwadi. Mwari akagara achishanda nevadzimu. Hatichina maZimbabwe kwatingaenda kune varanda vaMwari, asi tinongoti vadzimu vanotora zvichemo zvedu kana tichipira vachizviendesa kumatare ari kumusoro, nokuti dare raMwari nedare revadzimu zvakagara zvichidyidzana. Ndatenda ini sekuru venyu, Sekuru Makoni, umukambisi the African teacher. Ndatisangane zvekare muzvirongwa zvinotevera. Ndichida kupa kutenda zvirongwa ndinoona kuti mifananidzo iri kuramba ichiimprova zuva nezuva. Ndinoda kutenda Mwari nevadzimu kuti vari kuita kuti zvinhu izvi zvikwanisike. Ndatenda ndini Sekuru Makoni.